tete ini ndiri muroyi, tisu vaye vanofamba usiku vamwe vavete, tisu vaye vasingabvaruri machira. Ko unobvarura neiko isu tichiva tachibhururuka murusero, vamwe vakagadha mapere tiri musvo takapfeka dzatakazvarwa nadzo. Tinoita manight patrols edu tichitsvaka pari wiki patingataka, ende ukada kuonererwa masikati manheru tinopedzerana, tinokuvinga tigokupa madzikirira tigodhila newe one by one. Seni tete ndakatoroorwa zvakanaka ndikatoperekwa natete vangu, asi chatoda kuti muzive ndechekuti hapana munhu anozvarwa ari muroyi wangu. Ini ndakaita hwekupiwa navatete vangu, ndichikura ndaingoti vanondida pavana vese, vachingoti mainini ngavauye kuno ndigare navo, izvo ndaitova target yavo. Handisi kuti vana tete vanogara nevana vehanzvadzi dzavo vanoroya, kwete, asi ana mai ngatingwarirei nyika yashata. Vamwe vanopiwa uroyi nana mbuya vavo, asi kashoma kuti mutoro ape munhu waasina ukama naye uroyi. Panotoda blood connection kuti zvibude. Ndokusaka titi pane mweya inotevera ropa, kunenge kuchibvirwa nyaya idzodzi dzeuroyi dzeurombe zvichingodaro daro. Musandituka zvenyu, asi tiri vana zidya vanhu, tinodya nyama dzevanhu, asi dzatinofarira ndedziya dzichiri soft. Asika pane nguva yekuti tinenge tisina option, tiri mugwenga tinongoti chabuda inyama, ende pakati rufu tinotoita gungano ipo paya mutumbi uri mumba, mazino edu anosanduka kureba seebere, tichienda pabox tichiita majana chete. Vamwe venyu maspirits enyu ari weak, so hamuoni zvinoitika. Kana zvakatopresa tinoenda kuguva tonorova nemusi webere, guva rovhurika toita fist pachidhumbu ichi. Ende chimwe chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti varoyi vanonhuhwidzana, kutoziva kuti iri itimu rangu. Masikati vanhu vanogona kusataudzana, asi manheru totogarisana murusero kuenda kumaraunzi, nokuti chinowirirana apa mweya hausi muviri. Munhu anogona kuti masikati anenge asingafambi achirwara asingasimuke, asi usiku anomuka agotoita chigwindiri kutofamba agoenda, asi masikati anenge achichema-chema nemakumbo, nokuti chinoroya mweya. Ndosaka zvichinzi ane mweya wekuroya. Ende kuuroyi kwacho kune madepartments nenzvimbo. Kune malena vaya vachiri kudzidzira uroyi, vaya vekuti vanofuma vakauraya kiti voisa padho pako, haakudzidzira kuya. Uroyi chaiye hatendeki anoswera, anokudza kuti rawadya ndiroro, ende chaizvo mangwana unofuma uri chando. Then kozoti maprofesa ndiwe kuti lena rikakukoniwa rinoudza ari mberi kwake, poitwa gungano kuonekwa the best day yekudhila newe, kuti tomutumira chitsinga here, many tushiri tumashoti boys and girls, kuti vambokupa choupenzi oro kumbokurwadzisa nyama yako mbicha. Ende kune zvishandiswa zvakawanda zvekukuvadza munhu, kubva kumazizi, mapere, nyoka, midzi yakashatisisa, zvousika, zvitsinga, zvakawanda. Chero gonzo chairo tinorituma rikateerera wani. Tikada zvedu kukusvibisa tinouya tombokwereta fesi yako, tomboenda kumaraunzi eusiku nayo, zvokuti varote vanogona kufunga kuti ndiJoyce, asi apa ari Amanda ari kungopomerwa uroyi hwaasina. Ndosaka vamwe venyu muchipomerwa uroyi munzvimbo dzamugere, inyaya yekuti mafesi enyu ari kukweretwa netag team achinoshandiswa imi varidzi vazvo musingazivi. Manheru kana zvakakwidze chide kana midzimu yekwako isina kusimba, tinombouya tokugara mutundu okukurova nemadzikirira, tichimbokushandira mbijana kuti udzidze kugara muromo wako wakavharwa. Ndichiri lena ndakambodenwa nemumwe musikana akakonzera klasi yese kuti indiseke nenyaya yeziuniform dzimugubvururu, achiti yaive hembe ya19 Gochanembe. Ndikanyarara zvangu, ndaiziva kuti ndichamubata, zvindi zvake ndezvei. Ndakamushanyira usiku, wanikwe zinyekenyeke pakunamata. Ndakamuisa ine trance yekuti aiona zvese zvaitika, asi ari powerless kana kusumudza ruoko chairo. Ndakaita kumushandira mbichana aiita kuridza mere. Ndakazonzwa tsitsi nekuti mai vemusikana uyu vaimbotibetsera nemvura sezvo pamba pavo paive nechibhorani. Atende izvozvo bedzi ndaida kudhila naye nice ende poropa zvekuti zvaizorwadza vakasara. Dzimwe nguva tinotora mabhodhi enyu ombonosakura minda yedu okuitwa bere, iwe uchifunga kuti uvete. Kana taona kuti uri mhara patsetsetso une pamuromo pasingamhari nenhunzi, kumbogodhonora musoro kuita bhora reusiku uzongoudzosera panzvimbo. Munhu agofuma achiti musoro nehuro yangu, handizivi kuti kuda ndakakanganisa kuvata here, zviri kurwadza. Izvo tag team rakadhila newe, kikiki regai ndiseke zvangu. Zvakawanda zvinoitika kubva pakushandisa nyora dzatinomonita life yako, oro kungoita chifinhu chekuti uitwe jambwa mukati meupenyu hwako. Varipo havo vanogona kudzibvisa nyora idzi. Muupenyu hapana chinofamba chinobate tsve. Manje anenge ari wese ndeuya anorohwa nemunhu anozofa asina kusunungura. Panenge potoda deliverance chaiyo, sokuti inenge isiri kids game. Mukataura neni zvakanaka, ndinouya nenhoroondo yangu yekunorohwa mumusha mandakaroorwa, ende ndakasvikowana tag team rangu tete vainge vandirongedzera zvekunoshandisa kwandaienda. Kuroorwa kwandakaita
Ndakasangana nejaya rino rakama mukaka rikaguta. Jaya iri ndichamuti Troy. Troy handina kumushandisira mushonga kuti andide, kwete ipapo handidi kunyepa. Aitwa kuroverana kweyana chaiko. Nekudaro paakataura nyaya yekuda kundiisa mukicheni, ndakaenda naTroy kwatete. Tete vakanditi ndisatye nyaya iyi vaizoisota. Nokudaro musi wandakaenda naTroy kuma introduction, tete vakatsvaka rino zihuku zihombe vakabika mapisi avo avaizoziva kuti muzukuru rime wavo ari. Troy akasvika akafunga kuti azikanwa natete. Kusvika kwakaita Troy kumba kwavatete vakamugashira nemwoyo chena. Troy felt at home nekuti vatete vakamugashira zvakanaka. Ko munoti itsitsi harawa kubvisa chana chemvana madziva. Tete neni tainge tatoronga dhiri redu, so musi waizosvika Troy isu taizodya beef kuitira kuti midzi yainge yaiswa muusavi hwemuenzi unatsoshanda kupinda mumatumbu. Tete vainge vatopfuwira Troy zvekuti chero kuyei Troy ainge ava wangu achiteerera zvandinotaura. Mombe dzakazosara dzoita kamhom tatopedza naye. Takanoperekwa zvakanaka natete. Zvombo zvangu zveusiku ndakarongedza. Asi kada uine maziso enyama waisazviona. Handiti zvinonzi munhu ngaafambe akakwana. Ini ndainge ndafamba ndiri fully armed kikiki. Ndakasvika zvakanaka mumusha tikatambirwa. Usiku takaita patrol pamusha apa. Troy ndakaisa duri padivi pake ndikaita kuti avate hope dzekufa chaiko. Chero dai aimuka aingonzwa duri riri padivi pake ofunga kuti ndiripo odzokera zvake kuhope dzemandiriri. Takaita patrol yedu natete asi takabva taonekwa naTezvara. Handingati takaonekwa as such, asi takadhumana muchiraundi chedu chema night walkers. Tezvara vaivewo night walker vari kutevera nyaya iyi. Ndambotaura pamusoro apa kuti varoyi vanozivana kuita kunge area yetelevision inosensa signal. Ndizvo zvimwe chete ku team night patrol. Tezvara vainge vasina kupfeka, vakatenderedzwa nenyoka. Ndakatsikitsira kuti ndisaona kusapfeka kwavo, asi yayo yatova too late. Tezvara aive umwe wedu. Tezvara vakangonditi vaida vhara muromo yekuti vasaudza Troy zvavainge vaona. Yaiva emotional blackmail, asi chekuita painge pasina. Saka takaenda pamuseri pemuhacha. Zvakaitika munozviziva, handiti vaida vhara muromo. Kune vaya vari slow, ndiri kuti ina Tezvara takatanga kurara test. Tezvara vaiza kuti handimbofa ndakati pufu kuti vaive team tag usiku. Uyezve kurara kwavaive vaita neni zvinhu zvakanga zvisingazogamuchiriki. Saka neniwo ndaisafanira kutaura. Ndosaka vaiti vari kuda vhara muromo. Kana ndaida kuita kungwarangwanduka vaizopeputsa Troy ndikaswera ndatutiswa mabhegi. Troy aisafanira kuziva kana kumbofungira kuti ndaive team night walker. Chakava chijairira chokuti tikasangana naTezvara kuma night patrols tombodai. Asi kana ava masikati taisapfuudzana zvokuti vaiona vaiti hei unoi mwana akabva kuvanhu. Ndambotaura kuti uroi mweya. Masikati ndaimbozvitongesa kuti asi ndinoitei chaizvo nababa Tezvara. Asi mweya wacho usiku kana wandibata waindibata zvine simba. Tete vakadzokera kumusha kwavo. Ndaiti kana ndoda masupplies emidzi ekukuvadza vanhu ndaingoudza tete wondigadzirira. Guwa rakatofamba rekuti mukadzi waTroy habva riri machira, asi Troy nababa vakandidefenda kuti hakuna zvakadaro nokuti masikati ndaitowo mudzimai akarurama. Tete vainge vandikohomedza kuti pandinoita marounds angu ndingwarire sokuti vamwe vanenge vakagadzira misha yavo nemishonga kana huko dziri strong. Pamunoona paya kuti mamwe manight walkers anobuda mudzipepa nawo aedzero ari pamba pevanhu. Vamwewo ndivo vanodonha muma unidentified flying objects. Nekuti radha yepamisha pakagadzirwa inenge ichishanda overtime kuita detect enemy movements. So mukufamba umu maitoda kuti masensors ako semuroyi ashande overtime usazozikanwa. Nekuti chakaipira kaprofession aka ndechekuti haufaniri kuzikanwa kuti uri muroyi. Ukangozikanwa wotofumuka mapowers ako anobva adzikira. Ndosaka chibasa ichi chichiitwa usiku murima pasina anoona kwete muchiedza. Chero zveusiku hazviroyi kana kufamba masikati, zvinofamba usiku kusina chiedza. Tete vaTroy vakamboda kutaurisa. Ndakangotuma tukomana tukanovarova shaya havana kuzomboburisa manzwi zvekare. Zvino nerimwe ramazuva gava rakadambuka musungu hama dzangu. Murani rataigara maive namai vaitsenga mvura ichibuda masvisvina. Ndinoreva kuitsenga kuita mapisi. Vaiti kana vofamba vaita senge vari kutsika mazai nokuti vana vavo vaiva joni. So vaizvona senge vari nani. Saka zvavaiita izvi senge kakuda kuonererwa zvaindishota last number. Ndakaziva zvangu ndaizodhila navo ndoga ndimboona kuti mbiri yavo ndeyeye. Avo ndakati handimbotsvaki vabatsiri vangu vemunharaunda. Ko ndainge ndatova netag team rangu ka. Ndaida kuvavinga kuine mhinde usiku utema chaiwo. Zvandaizoita navo ndindaiziva. Ndakagadha bere rangu ndiye hutu ndakananga kwamaivhaira uko. Bere rakasvikopinda muyadhi riri muspidi. Chingoti gidi muyadhi ndipo pandakaziva kuti ndaive ndapisira. Ndaive ndabata muso wemungu. Musha uyu waiva wakagadzirwa zvamandiriri. Bere rangu rakangochema kamwe ndiye Sarai. Aya ndiyo aiva ma1 chaiwo. Ndaizofamba nei. Varidzi vemusha vakabva kuchema kwebere
vakabva vamhanya vachibuda mudzimba vachiuya kwandiri. Zviya zvekuti muroyi anotyiwa inhema. Ndakada kuti ndimhanye wanikwe makumbo ari kurema. Apa mode of transport yangu yaita breakdown. Ndakaona kuti regai nditize. Dai ndaizochenerwa ndiri mumusha umu ndainyarira kupi. Apa tichibuda muSamuraini futi ndakarova chitsoka ndibereki. Ndofunga nenyaya yekuti ndaive ndakarohwa neshoko yekuwanikidzwa pamba pevanhu. Mapowers aita senge atiza. Kudoti ndimhanye varidzi vemusha vakandibata vakandirovera hoko kunzira inobuda netsvina. Ndakananaira kusvika pamba ndikawana vatezvara vangu vari panze. Ndinofunga vaive vakamirira chidhiri chemazaosa. Vakandiona vakadzungudza musoro vachienda kumba kwavo. Ndikaziva kuti apa ndaifanira kuzvimirira ndoga. Kwakaedza musi uyu ndakamuka ndivete ndichirwadzwa nehoko iyi. Kuchimbuzi ndainge ndisingaendi. Apa ndobuda ropa. Ndinofungira kuti hoko yakanohaka matumbu saka ropa raive rogwamba mukati. Ndakambozama kuti baba vanotaura nevemhuri yaive yandikuvadza, asi baba vakaramba zvamutose kuti ndaifanirwa kutamba tsoro dzangu ndakachenjera. Vakanditi kundikumbira kwainge kusingaiti, sokuti kwaizoexposa zvinhu zvizhinji kwazvo. Vainokumbira vachiti woronorai muroora wangu, asi paizobvunzwa mubvunzo wechipiri, chimuworonora kuti aita sei. Ndambotaura kuti muroyi hafaniri kuzikanwa. Vaizobvunza mubvunzo wekuti vaiziva sei nezvehuku yemuroora ivo vari tezvara. Pairema. Ndakatumira shoko kuna tete kuti vauye. Tete vakasvika vakanditi vai vambondiyambira kuti ndiite zvinhu zvakachenjera ndisabatwe. Tete chiregai kuisa munyu paronda mani. Ndoda rubatsiro. Kwete takakuyambira haibatsiri. Takaenda kuna profesa weuroyi akanditi aisakwanisa kundibatsira zvakadai nekuti zvainge zvaitwa nen'anga ine mapowers kudarika edu. Nokudaro kuti ndirara ndaifanira kuti ndiende pamusha pandakaiswa hukoyi. Ndakaona kuti kufa kuri nani pane kuti Troy azive kuti aive akagarisana nechakwesha chemuroyi. Ndakazongokumbira tete kuti varutsise Troy at least agoita upenyu hwake. Nhasi regai ndigumire pano ndichadzoka nenyaya yangu ndichikuudzai kuti zvakazofamba sei. Ndatenda. Good morning, the Dark Secrets family. Tadzoka nyaya dzenyu dzinoshamisa dzinoti kuchika. But one thing that I like about these stories is they make us better people. We learn kuti every day vanhu vasati varara ngatinamatei kuna Mwari wekudenga. Isu hatina mapawa ekuisa zvehuko pamusha nechichi. Asi kutongonamata chaiko. Ungoti Mwari, cover my family with the blood of Jesus Christ. The blood that was shed on Calvary. Hallelujah. And ndinoziva kuti Mwari vanotichengeta siku nesikati. Ndosaka tiri vapenyu. Shoko raJehovha rotaura kuti had it not been the Lord, we should have been consumed. Muri kwazvo ndikutaura. Consumed hakusi kudliwa mapisi mapisi. Kumedzwa kunzi how ingadai vasiri Mwari on our side, had it not been the Lord on our side, we should have been consumed. Ingadai takaparara kare. Asi Mwari zuva nezuva vanotichengeta. Iyi nyaya iyi yandihlisa pekutanga zvepanyongwa part 1 iyaya ndobva ndadzokera ndikati aiwa matipa zvishoma tipei. Saka ndazongoti aiwa because vanga vati kwaimboverenga idzodzo ndikati aiwa kana vanhu vangu havazofari dziri 6 minutes vavadzoka kane part 2 vachitudza kuti vakarogwa sei naTroy uyezve kuti vakabahwa sei. Hanzi apamiwe unochohwa yezvo vakazochohwa paya. Guys, we listen, we do not judge. Ndiri kutamba kandichiti vakachohwa. We listen, we don't judge. Nekuti vanhu vazhinji vanoti vatete batsiri, this platform is useless. You don't help. Aiwa. Why you don't help and you judge? And we listen here, we don't judge. Ndiri kutamba nemkandichiti vakachohwa. Asi chokwadi ndechekuti vakangochohwa. Vakazobahwa pasingamiwi. Ndobva story yaita wrong 10. Ndichadzokera zvakare ndodoudza kuti saka chitiudzai kuti no makazobvisa sei hoko yakaiswa kushure. Hanzi ndio kugona varoyi ikoko. Kana muroyi akangomubata munomurovera hoko mumusoro kana kumashure momurega aende. Hapana upenyu unenge uripo zvinozongonopera zvakadaro. Tatenda veduwe. Nedzimwe nyaya ndine mama emails andakawana zuro manje nhasi unfortunately ndanonoka kumuka. Kazhinji kacho ndotomuka uma 5. Vana vasati vatanga kunyangadza zvevana vanonyangadza chekuti pano. Zvino izvezvi zvikandowa kuma past 8. Noisa dotanga ndatoti regai ndigare mota ndirekodhe mota because mota ine soundproof. Saka ndichaona kuti mama emails pane email yandakatumirwa navamwe mukoma zuro yakandibata moyo wangu. Yavaitaura kuti ivo vafunga zvavo kuromba asi mushure mekunge vaona mavideo pano vakachinja moyo wavo. The email really touched me. I saw my tears coming. Ndakabuda zvimusodzi ndikati Mwari, mune purpose muupenyu hwedu. Kana tichiuya pasocial panapa tiri kuuya tine purpose. Sometimes it's not even for entertainment, it's for teaching one person. If it's that one person, ndiri kutokuudzai one munhu iyeye
if this channel was meant kuti ibatsire munhu one kuti asaita wrong decision, aiwa Mwari kudzwai, Mwari kudzwai. Ende ndakafara ndikati this community that we are building is a community yepositivity, yekudzidzisana kuti aiwa upenyu ngati utoreiso, upenyu ngati utoreiso. Ndichadzoka zvakare mangwana sezvo tatara zvekuti vana vadomuka vanonyangadza, ndichazama zvekuti ndiposte video titaura update yevana yeschool fees. Pane my organizations ari kuda kuona a specific video tichitsanangura kuti zviri kufamba sei. Saka this video todawo kuti imimi muitechi muite inonzi chiko mukomentewo, muione mukomentewo, tiite interaction so that my organization paachaona patinovatumira video vachaona kuti aiwa this is a community of people who are willing to help, but dzimongo atenge tisina mari. Saka if we approach bigger organizations they are going to sponsor us. Saka chatongoda ndechekuti mungoita interact handiti mukomenta muchingokomenta pavideo yoyo, because toda ku approach ma organization akaita seana Great Hope, akaita sana Kings and Queens, vagona kuti aiwa patori nemaZimbabwean panapa zvekuti tine macustomer, potential customers handiti saka imi munongointeracta kuti aiwa vatete tinoshuvira kubatsira asi hatina mari, vane ma10 rand vachiti aiwa isu tine ma10 rand tichatumirawo, zvingoendawo zvakadaro kuitira kuti vaone kuti isusu we are also trying but we need their help as bigger organizations so that we can send these kids to school. Aiwa tatenda muve nezuva rakanaka. Bye bye.